Makadi baba. Makadi prophet. Makadi mama. Makadi wa prophet. Hanzvadzi yenyu. Chokwadi. Okay, varwere maoko. Pane guva nyowani randiri kuona richangoitika manje manje. Chokwadi. Wangu prophet. Ndiani akashayika? Mwana wangu prophet. Asi mwana wayo abva mukushayika, pamashure apo pane rimwe guva futi randiri kuona. Mwana wangu musikana akangoti musoro 2 days akambva ashayika prophet. Saka chamanyanyosumukira chii imimi muri hanzvadzi nehanzvadzi kudai chamuri kuda? Chatanyanya kusumukira chikonzero chokuti tizive kuti chii chaurayisa vana vangu nevehanzvadzi yangu, kuti chii. Nokuti vapera vana vapera tisisina. Kana neniwo ndiri kutoshamisikawo kuti chii chingadai chakonzeresawo. Nekuti ndiri kutsvaga kuona nekutarisawo kuti why vana vemukwasha, nokuti imimi kwamuri vana mawende vemukwasha ka. Amen prophet. Chii chingadai chiri kupedza muri? Ndozvatafambira prophet tizwa. Tizive kuti chii. Imimi mama, zita ramuinaro nderani? Ndevatete vangu vakashayika. Asi ndiri correct here kuti pane machira amakasirwa atete? Ichokwadi, ndavatete vangu vakashayika machira iwayo andakapiwa. Nyaya yamafambira ndeyekuti mhuri yapera sei? Mhinduro yangu ndeyekuti mhuri yapedzwa. Chokwadi. Nemweya watete uri pamuri. Sei ndiri kuda kukubudirei pachena kudaro nokuti ndikasabuda pachena munoramba muchipera. Mazvinzwa? Chokwadi. Saka mama makaita munyama wokuti makabva mainherita zita neuroyi zvese watete. Ende ndichioneswa in the realm of the spirit, ndiri kuoneswa inini dambudziko riri kutonyanya kunetsa ipapa nderekuti mweya wacho hauna kutomira zvakanaka, unokupedzai 1-1. Saka mungade here kuti tiubvise mweya wacho mama? Chokwadi prophet. Saka taakuubvisa. Mazvinzwa baba? Notenda prophet. Timise ndufu dzese mumusha. Saka ndine zvandichada kuti muite. Chekutanga ndoda zvenyu kuti machira amuinawo ndatoakondema akaipa. Iwayo machira iwayo ari kufanira kuti aparadzwe, but musaite mistake yekunzi ngaaende kurukova, anoraswa kurukova. Hapana zvamune maita, ari kufanira kupiswa. Chokwadi. Saka ndinoda kuti machira iwayo auye azotsva pano, ndimuchawa nawo pano. Tinouya nawo. But ndisati ndapedza zvemachira tofanira kuti mbomisa ndufu nokuti zvinhu zvacho reti yacho hazvina kunaka. Saka ndoda kuti imimi mama ndimi wandichada kuti mupinde muholy heaven. Kana mapinda imomo muri kuenda muchinonamata mashoko aya. Namatai mashure mangu, itie Mwari. Handidi kuroya. Handidi kuroya. Kana kuroyeswa. Ndisingazive. Mazita naatete. Ndakanzura. Nezita raJesu. Ndo munamato wamuchanoita muri muholy heaven. Mazvinzwa? Ewe. Inini ndoda kukuudzai kuti nyaya dzemazita dzinonetsa. Zve zvakanaka tichizviita asi dzinonetsa. But ndotenda Mwari kuti ivo vatunga vachiita zviri kuitika pavari vanga vasingatozvizivawo. Send us fire, Holy Ghost fire. Send us fire. Send us fire. Holy Ghost fire. Send us fire. Holy Ghost fire.
Sind das Weiher